Akadi yenyu mama. Aiwa ndinofara gotwe lomba mamai vangu zviri seseko Uncle Tiri nani. ndime marowa aka. Mazuva ngatifambei nemo manga marowa muri ngouya konzi makwidza makaenda kuchiweshe kutokanzi muri kuBet Bridge. Masango atisi kumira kupinda. Tungopota tichingomaneja chite time yekusangana nevanhu pano. Tinotenda mambo matiti mhanye mune zviprofita nenyaya dzamuri kuda kutaura. Ndisati ndataura nyaya dzakawanda kule. Ndoda kuti mundisvitsire shoko randataura kune munhu anoda kutaura nezvake. Munhu ane nyaya ndinayo hombe ndiFantani. DJ Fantani. Ndine shoko remweya waMwari rakauya kwandiri richita pamusoro paFantani richiti dai mambo mutsura kana muchiwirirana naye. Nenyaya yekuti ari kurasana naMwari pamwe chete nevadzimu. Nekuti Fantani akadiwa naMwari kubva kudhara. Asi iye haasi kuzviona kuti zviri maari ndezvaMwari nevadzimu. Saka ndoda kukupai mwaka waDhisemba kuti akaita zvekutamba achadona kusvika palast extent yekuti even akwira pastage anogona kutemiwa nemakeni nevanhu. Asi iri nyaya yekuti vadzimu havasi kuita sei? Havasi kufara. Nyaya iripo yakamira yakadai so. Fantani haasisina rudo serudo rwaakanga ainarwo kudhara pamageto youth. Fantani munhu anga ane chido chekusimudzira vamwe vanhu. Ende munhu aiita basa rake achiratidza kusununguka kuchi kuvana veZimbabwe aibatsira pakuti zvipo zvavo zvionekere. Nekuti iye simba riri maari nderekusimudza zvipo zvevamwe vanhu. Nekuti Mwari akapa munhu chipo chake chakasiyana siyana but kune mumwe ane zvipo zvekuimba. Iye akapiwawo simba naMwari kunzi avatungamirire uye achibuditsawo zvipo zvevanhu. Saka munzoti mambo wangu achiti ngaarege kuona sekuti life yake yanaka kana kuti ngaarege kuona sekuti level raawa munhu akupisa zvakanyanya. Ari kupisa but ndati anogona kudzima. Nokuti shoko remweya waMwari ndomatauriro ariri kundiita. Saka ndoda kuti mundisvitsire shoko riro kwaari. Kana achida kunzwa zvakawanda aiwa ngaasvike kwandiri ndonani naye face to face. Zviri kuitawo vamwe vari kuuya ndichitaura navo ndichivaudza nyaya dzavo. Ndiri kunzwa kuti macelebrity vari kupisa zvaizvezvi vamwe vari kuita zvakawanda wanda nemabusinessmen nevekumamaini. Kwete kuti tiri kunzwa vamwe tiri kuvaona patiri kutouya pano padare penyu vamwe vakatoungana panze. Vari kuuya vachibatsirwa panapa. Mungada kutizivisa kuti ndezvipi? Isusu tinobatsira vanhu vakawanda. Vanhu vakanyanya wanda vari kunyakira panapa nyaya dzekubirwa. Nenyaya dzematare. Ini handisi muprofita akafanana namwe vaprofita. Ndakasiyana namwe vaprofita kwenguva refu because ini handisi muprofita chete. Ndiri mubatsira anobatsira pamweya zvese nepachivanhu. Ndosaka ndichinzi mambo. Saka nyaya ikiitika ndeyekuti inini ndiri munhu wematare. Saka muchiona vazhinji vakauya vagara mafamily. Because inini ndinobata nyaya dzemumusha. Pari kusarira upenyu hwavo chiri kukonzera kuti vanhu vafe zvisinganzwisisike. Chiri kukonzera kuti vanhu vapenge mumusha. Chiri kukonzera kuti vanhu vasaroorwe. Chiri kukonzera kuti vanhu vasabudirire mumamisha. Ndozvanei ndichida kugadzirisa zvipi izvozvo. Then kune vanhu vari kuparadzana, mukadzi aparadzana nemurume wake nemumwe mutoo kuparadzana ngavari kuita nako zvisinganzwisisika. Mumwe anongogara achingonetsana. Tinoongorora kuti dambudziko ndiani uye dambudziko riri kutangira papi. Because pakugarisana panoenderana ropa rake uye neropa rakugara munhu akugara naye arinofanira kuconnecta. Saka vanhu vakawanda havachazivi zvipi. Havachazivi kuti chinhu chinonzi kuroropa. Vakangoti vakadanana 2 days zvotofarana. Vakutotizisana. But munhu unofanira kutanga wadzidzana nemunhu woona kuti ropa rake uye neropa rake iye zvikaenderana here. Ndosaka uchiona dzimba dzanonzi angoparara because vanhu vasina nguva yekudzidzana. Saka pakubatika pamambo vanhu vari kuchema vari kuti mambo amubatike munenge makawandirwa. Kuva busy. Inini handisi kutorara kuva busy handisi kuramba kuti ndisiri busy. Ndatova munhu akutogara tova busy zvakanyanyisa. Asi ndinolimita nguva yekupa vanhu. Ndinopa vanhu nguva yavo yekuti vasangane neni. But chandinoda chete munhu andifonera ndamuudza anzwa kuti adairwa nomudairiri wangu
ngaatedze zvaanenge audzwa nemudairiri wangu because mudairiri wangu ivoice rangu anenge achitedze zvanenge ndamuudza. Zvafana nemunhu kana akaita big shop hombe haukwanisa kusevha vanhu vese zvese asi unokwanisa kuudza munhu kuti shuga price yakati rice price yakati woisawo vanhu vanenge vachikwanisa kusevha vanhu. Saka panapa ndokwanisa kuasevha but dambudziko rako munhu rimwe ndokwanisa kana iri kunzi isiki kana kuti kunzi cancer kana kuti dambudziko ripi ndinokwanisa kungoti mukomana tora mushonga upe munhu arapike cancer yake kana kuri kuti haudi zvamushonga noregedza tichitiresa but cancer vyasi mushonga. Saka mamboda manitambidza ndimi mushonga wacho ndoti ndipone kana isiki ndakatongotuma mukomana kuti tora mushonga uri pakati upe mukomana arapike wakatarapika siki zvatopera utano mambo hamunozondisevha muri ndosevhwa nemi ndiri busy ende ina handisarudze munhu kuti ndoda kuti ndishandire avo because vane mari kada kushandira because ane motikari auya nemotikari ane tsoka nese ndinovafananidza because ndinoziva kuti munhu wese akasikwa naMwari Mwari anoda vanhu vese. Saka chandiri kuimbisa kumhuri yeZimbabwe ndechekuti aiwa musavarairwe kana makagara kwamuri ukanzwa munhu anoti afambe dzimwe dzenguva akatotsitsirirwa kana kuti achazosvinura kumberi hakuna chechi ine vanhu vasingafambe nditaurire yangu. Isusu tisinoti kana taenda kuchechi inoparidza nzi in the name of Jesus musaita sei musaenda kumapostori mapostori kana kun'anga but ivo vari kudaro vacho ivavo vari kuenda kumapostori kun'anga vacho kupi vanenge variko havabvi asi vanenge vachita sei vanenge vachirambidza ndikana sofa awana chiri panze vakatowande but nguva dzaita sei dzapera so vane vasati apera pane vake mapastors ndopedza vanouya pano manheru baba vamwe vanototi takura kuti mambo ande mambocherera mushonga pachechi pangu kuti pazare tiri kupinda machechi baba tichigadzisa machechi isu mausiku kuma1 chako chako vanhu vakarara tiite nomufundisi pachechi tochigada mushonga imi mazosara muchiti takanzi hatifambe izvo tinenge takacherera zvedu mushonga yedu vachi pamachechi. Saka muri kuitika zvakawanda ipapo chitombotaura ipapo mudzokorodzo kuti vanhu vamwe vari kutya kutouya kunoku muri kutovavinga kumachechi kwavanofunga kuti ndo kwazviri kufamba. Aya wafundisi wavo ndo vari kuya pano ivo vanobva vanzi musafambe makufumira vafundisi muchawirirana here havasi vese vanhu vanodaro asi vazhinji vafundisi vazhinji vanotofamba ende mwana tinokumbirwa kwadzimu wavo kuti vakwanisa kurana nachechi because mazuva ano chechi haichaonekwe sechinhu chekuitira Mwari. Chechi mazuva ano haicharanwa nevanhu nezvipo zvokutumwa naMwari yakuranwa nemunhu akadzidza because kwakudzidzwa bhaibheri. Mumaisa kutera zvandikutaurirai ndati chechi kudhara yairanwa nemunhu akapiwa simba kana kuti chipo nani. Saka pari zvino zvinhu haacharana nechechi noda kuti ndine simba raMwari akurana chechi noda kuti inini ndakadzidza chi bhaibheri. Imi makamboridzidzawo makati makaenda kuchikoro kuLiving Waters kweAFM muritori zvokutoti izvo zviri mukato ndokana ndine bhaibheri mota mangu mutane bhaibheri handifamba ndisina bhaibheri ndinonzwisisa zvokutodaro ndotonzwisisa hapana nziyo yeFM yaonekwa risingadai ndotonzwisisa zvese angosenda but nyaya inoitika nekuti mukana nematumiro atinenge tichiitwa zvinenge zvakasiyana. Tine mutoo wokudidza watinenge takaita kusvika panenge takaita sei panenge takasvika po sezvo tinenge takaongorora mukunamata umu munhu atinenge tichinamata nawo kuti hatiri kunamata navanhu vasina rudo. Unozopesana kuti munyika mutone vanhu vane rudo kupfuura kuchechi muzozvitarisisa muone munyika chamuna vanhu vatone rudo kupfuura chi because havasi vanhu vese vari kunamata vaine mweya waMwari. Vamwe vari kunamata da kwechinangwa chekuti vanhu vane zvigaro uye vamwe vanhu vari kungovana zvigaro vachitungamirira chechi kuburikidza nekuti anenge ari shamwari yamufundisi achipa mufundisi mari obva anzi iyoyo ndiyo vasekretary unonzwisa iyoyo ndiyo vavefinance understanding. Saka wari kuwana zvigaro kana ari pamberi pake afa achibva achovhedzwa zvikasvika padhuze namufundisi na founder wechechi. Founder achifanira kungotora chigaro chinzi ndiye second kana kuti chigaro chinosenza chakaenda kumwana wafounder but asina kudanwa.
kana kuti chigaro chine kuchanza chakaenda kuna uyu because ndiye muteedzani but haasi munhu wese akadana unotungamirira tatsamungana chichari kuparara kana chichari kuwanda because haasi munhu wese akadanwa naMwari kunzi uyu mutungamiriri wechechi saka vanhu vakawanda havasi kuzviona. Shoko ramuri kuda kusiyira vateereri nevamwe vanokuteerai nevamwe varipo vamwe vanotokuvengai vakazotarisa kudai kuna vamwe vari kutonyora zvinhu teererai kangosendi siketi anoda kuudzai usaroya usatuka munhu paTikTok nekuti ukandituka paTikTok ndakatsamwa ndokwanisa kutora foto rako ripa TikTok iroro ndokugadzira because ndinoziva mushonga tinogadzira munhu nefoto baba takatsvaga huku isusu tinotora tine chiwanhu chinoitwa baba tinokumbira kwadzimu wemunhu chino tisingazive mutupo wako iwe tine maitiro atinoita nepicture yako nezita rako iroro kana ndonzi ndangotanga kudedzwa nickname iyo inoshanda nefoto iyo chete pasina zita foto chete rinoshanda kugadzira munhu. Saka ndikutsura ndichiti usatuke munhu asina mhosva newe kana munhu akadanwa naMwari nemutowo kudanwa kwakaitwa nako. Mwari haadane munhu nemutowo unenge uchifungira iwewe. Kana munhu usinei nelife yake ngosiyana naye because munhu haachizomba kwani kwako iwewe ende haana hama haana hafura palife yako zvokuti munhu wangobhuka notaura kumunhu paTikTok wakutomutuka. Tiri kuona vanhu vari kuapa nemafotos evanhu akakura mamwe atinenge titori nawo anenge akatozara mamwe mafotos akawandisa mafotos anetinawo hatikwanisa kuyavhura zvedu but mamwe mafotos ekuti amambo munhu uyu akandituka paTikTok akandivhara mari online akandivhara mari achiti ndiagent wechakati but kunonge yafoto saka handizive but muneti kumugadzira idzisa mune mari yani asi agadzira chifoto baba mumweya waMwari kana unofamba mumhepo technology yemafoni zvinofamba futi mumhepo nemumhepo nemumweya uri mumhepo satanism futi iri mumhepo mubi uroi futi iri mumhepo mubi pamataura shoko guru mambo matsura nekuva nenzeve dzekunzwa pavanofana vanzwa saka ndomashoko angu kuti uchituka vanhu zvimwe zvinhu zviri kupa vanhu munyama kana kungodzingwa mabasa nongopomerwa nongorambwa nevarume kana kusarorwa inyaya dzingorotomoka maTikTok idzodzi mukada tarisa munhu anototomoka seri paTikTok agari nemukadzi kana agari nemurume munhu iyeye anenge achituka toka munyama iyoyo unotuka nevanomwana vaMwari akadanwa naMwari utaparidzwa mwana wavanhu nevamwe vanokugadzira unenge uchigadzira plus vanhu vafanira ngogunun'una nelife yako. Aiwa vazvinzwa mambo aiwa tinotenda mambo nenguva rega tichikusiyai nekuda kwekiu iri panze apa aiwa ndise asi ndichazokuita tichakuziva musi wamuchauya ndine benzo nemukurumbira riri kuya panapa nehama dzaro. Nyaya yemapenzi ndakambosvika panapa sori zvenyu ndakudzorera mashure muchiruza patikambouya pai mune muchindangari mapenzi panapa haasi kupera akasungwa akazobuda kufamba aiwa chinopengesa munhu inyaya imwe haisi nyaya imwe chete chinopengesa munhu inyaya dzakawanda vani munhu anogona kupenga nenyaya yekuti akarowa amai akutanda botsa munhu anogona kupenga nenyaya yekuti akaba munhu anogona kupenga nenyaya yekuti mumusha mavo mune zvinhu zvemufi zvakafira zvakaparariramo munhu anogona kupenga nenyaya yekunzi akarara naamai vake inyaya dzinopengesa futi idzodzo uri mudiki uchitoshandiswa usingaziva kwete kuti ushandiswa mausiku uri mudiki uchitorara nemunin'ina wamai vako ndamai vako kwatokarara nehanzvadzi yako uri mudiki muchiita matambiro munenge muchiita imhepo inozokuita sei inozokuteera kana kutorwa mwana wehanzvadzi yamai muri vadiki ndamai mwana hanzvadzi yamai yako ndiani ndamai saka unogona murwa mukutamba but vadzimu kana vatsamwa futi unogona kutanda botsa vakatorwa mai saka munin'ina wamai chitodzidzisa ipapo munin'ina wamai ndamai vako chero kari kadiki ndamai saka kana ukarara nehanzvadzi yako mukutamba nga uri mwana wakamai nini but makuna hauna yaya anofana kutoripirwa yaya zvinoitika izvozvozvo unogona kuti hatikugara kwamai nini wangu zvangu takura tese tama-13 years ama-14 years ama-20 years uyo ane 14 muchitamba chikudo chenu muchirarana but makuna hauna api anofana kutoripirwa saka zvinhu zviri kupengesa vanhu zvakawanda ango mumwe munhu unenge uchitopengeswa nenyaya yekuti baba wako unogona kunge wakatoba ndiyo vawagadzirwa
mhepo chete. Saka hausi urombwa chete hwekuti munhu wese arupengeswa nesakupenga kupengeswa. Mumwe munhu arikutopengesa kuzvipengesa ega, mumwe munhu arikutopengeswa nenyaya dzemusha make. Saka isu tinoongorora tichipengesa munhu chii. Saka ndinoziva kuti mai nebenzi renyu iri but tichiri kumupengesa nyaya yengozi yemunhu amakauraya musha menenge ari mushandi kana kuti yemunhu amakauraya. Handiti tichiripira tochidza kuti rende muri pangozi yakaurayiwa kana kuti ngatigadzisei so munhu arengedze kupenga, tagadzira munhu arengedze kupenga. Mambo masiya shoko guru especially yekuti mainini mwana wasekuru uya anzvati mai siyanai nawo chero kari kadiki. Unonetsana nayo kutongomurova chete because anditarisa asi amai vacho mudzimu. Ndonotarisa amai ndaamai avarova. Saka uchaona kuti iwo amai ako akafa kana wakanzi pane zviri kuitwa zvekudiwa amai nawo totitsamukei ndiwo anotodedzwa. Mabatsiro vanhu vazhinji mambo. Mabatsiro. Aiwa tinotenda mambo. Regai tichigumira pano. Thank you very much nemukana wamatipe kuti tinge tinokurukura. Mazviita. Komborerwai.